makasimba chere. Aiwa tapenhuka kam zvamuri kundongwazvi kutotenda kuti tiri vapenyu. Kaiti kunyepa zviri munhau dzanyasi zuva rechipiri mwedzi uno wa10 ari kuita iyo kudare reparamende kuku wanosvika 60 nowanomwe waendesiwa kudare redzimhosva mhandiwe dare rinoringana zvebumbiro romutemo kwai wagonzi nevanhu vavo vanofanira kuti vareke zvokuvhota vachifarira iyo kuchinjiwa kwebumbiro romutemo kunoita kuti 2030 ibudirire. Rekai tione kuti zvinoperera kupi, nekuti pakaita kunyangariwa. Ipapa kune vamwe vari kuti tiri masoja, atakange tiri vakuru vemasoja nevamwe vakuru vehurumende waburitsawo wavo murabaraba mhandiwe rinozi tsamba rakanyoriwa rakarepa kwaiya wamunangarwa takange tawanyepa isu takaita kuwaona kairi kuti misiyanai nazvo zvobumbiro romutemo zvamuda kuita zviizvi zvino njodzi zvino hondo wakati aiwa anenge ahwina kuno rekai tione kuti zvinoperera kupi. Paribe chatanyepiwa novakuru vehurumende wari kuofisi yavamunangarwa kuti chokwadi chere kana kuti manyepo, asi ipapa rekai tirambe takaringama. Ziyambi agototi burikawo achireketa kutoti haiwa hwendo huno kwaiti kuita auto mhandiwe nokutoti wanhu ipapa watomirira kuti mwedzi uno chaiwo uribe kupera kwakutofanira kuti kuitiwe zvokuti vanhu varekete noizvozvo kuchinjiwa kwebumbiro romutemo wobva watovhota kudaro paramende nekuseneti wari kutoringa mhandiwe kutoti mwedzi uno uribe kupera vanofanira watopasisa zvese zvatoita. Rekai tione kuti wachazvikona chere izvozvi nekuti panenge pachaita kunyangariwa chaiko. Christopher Mutsvangwa nokuri saiti abva aburikawo ari kuti tiri kuziwai imimi munoramba zvikudiwa nevakuru vehurumende, chiziwai kuti kana maramba uko inonhamo tinoda kutoita zvese, tinokubatai chete kutokumisai zvamuri kuda kuita izvozvo kuramba zvatiri kuda isusu kwai tinozviramba. Paribe chizvinidi. Rekai tirambe tichiona kuti zvinoperera kupi chaiko. Tinoramba takaringa tichinyepana. Wakomana nhau yokupwanyira vanhu vakatanda nomuramba tsvina iya wanomirira nguva yokutonhora kana kuti nguva yokunaya kwomvura mhandiwe kuti waite izvozvo. Izvezvi nyasi uno Stony Ridge mhandiwe zvinoita kuhwadza chaiko, nekuti paribe chisvinu vanhu vanenge vari kuti ndawanawo pangu ndaboya pekuti ndikone kuita tuzvinu roya zvaro zvigiredha mhandiwe kogiredha kusiya paita kunge munda wakarimiwa mhandiwe zvakaita kunyangariwa. Rekai tione ipapa kuti zvinosvika kupi zvinoperera kupi, nokuti paribe chisvinu. Kutanda nyasi ndofunga matoona kutoti peturu inenge yatikwirei mutengo pakanyangara mhandiwe. Wakuru wedu ava vari kuti ivo waingidzira mari dzomutero wopeturu unobva waona kuti haiwa kukamiwa tiri kukamiwa. Rekai tione kuti zvinoperera papi, asi paribe chizvino wakomana unoita kusaya kuti wofemera kupi, kundoda kufema kudari kubva wakakatiwa nobhande, kuda kufemera kudari chitorobho, kuda kufema kudari zvaita kunetsa apa pasi pawakanenge wakaita kuisa mafeso nomupangara ega ega pakaita kunyangariwa mhandiwe. Rekai tione kuti zvinoperera kupi. Wakuru hurumende wagoti isusu izvezvi kureketa kuno tari kufara kuti michina yese yekurapa vanhu zvirwere zvegomarara zviya kwaita anayo, takaisa mamiliyoni 20 kuti atenge mishini yacho.
vanhu vaakutobvunzana kuti ko maakureketa zvomari iyi ishoma pano mari yakabisiwa nodelta iri yega, ko amwe makambani ari kubisawo iri kuendepi mari yacho. Palibe anozoreketa izvozvo. Rekai tindoti nanhasa umwe bana hwii, kana wandoboyawo zvishoma izvozvo unondoti kamuhwo kwamainini ungachaita sei. Rekai tirambe tichiona nokuti zvinoramba zvindohwadza. Apa iyo hurumende yatipo kare kwaye gorekai kusha chirwere cheibhora tiri kuchiziva, asi isusuwo takanhadziti apo kare kuti tikone kuita zvokuti tipinde machena. Kwaye anenge ada kuuya watinenge tafungidzira kuti anacho, aiwa pokumuisa tinapo, tinoti tandomukanda pachega manduwe, kuita zvomugara ndega zviya zvonguva yecovid. Pakanyangara. Rekai tione kuti zvinoperera kupi. Tinenge tichinyepa. Kambani yoNottingham Estates iri kuita kufara kureketa kuno, vari kuti ivo waisa gwenya romagetsi ozuva riri romamirioni mawati mamirioni 4 anochidimbu 4.5 megawatts pachirungu, wariko kuBeit Bridge kuku. Pakaita kunaka. Rekai tione kuti zvinoperera kupi, mari yakanaka idi. Mapurisa oZRP ari kunziwo nevanhu kohoko muri kube kureketa nhau yokombi yakaita tsaona kubudiriro kawo. Walibe kana chavareketa manduwe, unosaya kuti kohoko naye wakomana vari kusayeiko, kana undotinyepawo kuti vanhu vakapfa wangani kana kuti zvakadini. Rekai tirambe tichiringa kuona penhu wachazotinyepa. Kambani yoMikiri yagotaiwa, taada kuburika mhanduwe muno nyaya dzokugaritsa vanhu mudzimba, hospitality pachirungu. Kwaita kuti tichazvidaba, tadichiwa nazvo. Rekai tione penhu wachatengesa kahotera yavo iyo yavakabatana noAfrican Sun kuVictoria Falls kumapopo makuku. Tinenge tichinyepana kana zvaakiitika ipapo. Izvezvi kureketa kuno, vanhu vari kubvunzana kuti kohoko naye wakomana kambani yoRio Zim goridhe rakaputika mutengo kudari, iri ndo pairi kutadza kubuditsa goridhe manduwe kwaigore rapfuura yakandoita makirogiramu 404 84 kgs pachirungu, kubva pamazana 420 428 kgs pachirungu. Unobva wazvisaya kuti chii chinenge chichinyatsakiitika ipapo. Rekai tirambe takaringa kuona penhu zvichareketiwa. Tinenge tichinyepana. Wakomana, manyarire atiri kuita pasi rese, tikada kunetsana nevanhu padandemutande, kwakundobuditsiwa izvo zvimbuzi zvopaNational Sports zviri kunzi zvakanhadziwa naTagwirei. Wakomana, kana iko kusaya nzero kwacho, kana kusaya hunhu kwacho, kana kusaya matyira kwacho, wakomana here, unobva waita kusaya kuti mai vetonyarirepi. Rekai tione kuti nhadziriwe vachere kana kuti zvichapererepi izvozvo zvakaita kuoma chaiko. Anakadzitape wari kukumbirawo PSL kuti wabvumire kupinda pamutsangano uchaitiwa wokuti wazive kuti chopenzi chinenge chakanangani panyaya yoHard Rock noiyo Dynamos dzagoita kunyirana kuvanhu pawakatamba papera sondo papa. Kaitirambe takaringa ipapo. Toringa dziri kuitika pasi rese. Kutandira muSouth Africa kureketa kuno, Peturu mangwana inenge yatokwira mhanduwe kuita marandi 20 pari kuita kupfiwa chaiko kusvinu. Rekai tione mhanduwe kuti zvinoperera kupi. Apa muzinda woGhana muSouth Africa wazoti zvatakazvidenha zviya kuita taitongora chaiko. Vanhu waya wazowanditsa manje wakupfuura churu chibodzi nochidimbu, wari kuti wada kuendesiwa kudzimba kubenutsiwa kuGhana kwaoko. Pakanyangaritsa ipapo. Rekai tirambe takaringa kuona kwazvinoperera. Nyika yoMozambique iri kuti vanhu vedu vakapfa muSouth Africa vari kusvika 5 nonyaya iyo vanarusarura Africa wava. Manduwe palibe chizvino apa. Rekai tirambe tichiringa kuona penhu zvichapera heno. Apawo kuDRC nhau yochirwere choibhora yanetsa. Apa chiri kuramba chitekeshera mhanduwe. Pakaita kunyangariwa uendo huno. Rekai tirambe tichiona
nokuti dzimwe nyika dzaakuita sedzaakusema vanhu vekukongo manje kureketa kuno zvinova zvinhu zvakaita kunyangaritsa izvozvo. Rekai tirambe tichiona kwazvinoperera. Tiramba agoti ndikuda kuti mizindayo iri kuafrica inopa mavhiza iwingidzire kuderera peno ukasara 2 kana 3 basi arikuita kupfika mhando wemuzinda wayoipa mari kuoka vanhu vese waida kuenda kuamerica waindobhadhara makutukutu wandobhadhara makutukutu. Heno peno ndizvaari kutiza. Heno ticharamba takaringa kuti zvinoperera kupi apa. Nhau yokuenda kwavafana vanotamba bhora waSouth Africa wawa idi zvinoita kunyadzisa chaiko. Rekai tigoramba takaringa kuona kuti nyaya yacho ichabatiwa sei, nekuti vamwe wakazosiiwa vamwe wakazodii zviri banongwisisa chaizvo kuti zvii zvinenge zvichiitika. Rekai tigoramba takaringa ipapo. Tinenge tichindonyepana kana zvaakuitika kuti zvii zviri kuitika. Wanyasi Mabuja, rekai tipete zvitauro. Ndini wenyu Mhanduwe Onhau.